Munyaya dziri kutenderera muZimbabwe tiri kunzwa kuti uyo aimbova mudzimai womutevedzeri wemutungamiriri wenyika Mary Mbayiwa aimbova mudzimai waVP Chiwenga ari kunzi akabviswa zverimwe gumbo kureva kuti panguva ino anonga asisina zvifambiso kana kuti makumbo nekuda kwechirwere chaakasangana nacho chiri kumukanganisa chirwere chinova icho chinenge chiri kunetsa kurapika kwacho munyika yeZimbabwe. Saka iko zvino inyaya iri kurwadza vanhu veruzhinji kuti kosei zvinhu izvi zvichidaro ende sei system yedu yeinoita ndiri matongero tongero enyika kana kuti ne judiciary system inoita zvemutemo mutemo sei iri kutreata kana kuti kubata munhu uyu this way kana kuti mabatiro akaita seaya ndo imwe yenyaya zvikare panapa iri kunetsa. So panapa nhasi tiri kuzoona pana meya wekubulawayo anoitwa David Kotat ndiye ari kubuda ari kutaura kuti this story remains a massive blot on our national reputation. This is not just about how this woman has been treated by her ex-husband, but more importantly, how she has been treated by our judicial system. It is utterly shameful that she was never granted bail conditions which would have enabled her to get the specialized treatment she required. The entire judiciary needs to engage in deep introspection from the Chief Justice down. How can a justice system allow this? Ndo mashoko ari kubudawo nekuna va Drift Quarter tochibvunza kuti kosei zvinhu zvichisvika pakudai so sei ma justice acho majaji vachisiya zvinhu zvakadai so sei vasina kumukwanisa kumuitirawo kana bail rekuti akwanise kunge achibuda kuenda kunotsvaga rubatsiro rekuti ange achirapika kune dzimwe nyika. Ndo nyaya iri kunetsa panapa nyaya iri kutenderera panapa nyaya iri kuvhiringidza vanhu vakawanda nyaya iri kurwadza vanhu veruzhinji vemunyika yepaZimbabwe nekutiwo chimwe chinhu chinozogara chine vanhu mupfungwa nemumwoyo ndechekuti kana zvinhu izvi zvichiitika kune munhu uyu what more vamwe vanhu vese vari kutungamirirwa nenyika endewo vamwewo vaibudawo vachitaura zvakasiyana siyana macomments avo vachitaura kuti ko kana tikazobvumidza even ex-husband wacho iye kana nevanhu vese vari kubvumira zvinhu zvakadai kunge zvichiitika kwaari kuti vange vachinzi ndo vapa musorosoro kana kuti pakutungamira chaipo chaipo ukazovatadzira vanhu ivavo zvoreva here kuti iwewo uchasanganawo netreatment yakadai soi unosvikawo pachikamu chekuti unozongosvika pakupera bijana bijana uchidimburwa dimburwa ndo imwe yenyaya zvekare yatiri kuona panapa iri kutaurika muri yeZimbabwe. Ndangoti ndidarika panapa ndikuzivisei update yezvinhu zviri kutora nzvimbo zviri kuitika zviri kutenderera mumastreets edu emuZimbabwe.